Talitha Kumi. Talitha Kumi. Ungana pano zwana nichikonzero chekuti isu sema-elders emu-Avengers Apostolic Church takagara pasi takadai tikati isusu munguva ino yelockdown tinoziva munhu wese akaomerwa, zvinhu zvakaomera munhu wese ende chikafu chiri kunetsa. Saka takafunga tikati tipinde mudzimba toti kanzatu. Saka isu tafunga kuti pane zvatikambokupai paya nelift ratikazoti murori tikati aiwa, nekuti tinozviziva tese kuti imi muri munhu anongogara achingonamata zvake, achinamata kuna baba vake. Hakuna kumwe kwamunoenda kana kwamunoshanda kuti muzowana chikafu. Hamuna kana tarisiro kunze kwedu isusu. Saka isusu takaona zvakakodzera kuti tikubatsirei. Saka tinovimba kuti pane zvatikambokupai paya tinokwanisa kungowedzerawo nepatinokwanisa napo. Saka sunungukai nekutaura. Talitha Kumi. Ndatonyora list racho pasi. Chekutanga 100 liters cooking oil, 150 dozens of bread. Semaziviro enyu isina mai kumba, we are always breaking bread nevatendi. 30 pockets potatoes, 10 boxes of milk. Yaya yemazuva ese yaya ndo inonyatsoita 1000 kgs hupfu. Zuva nezuva kumba 50 vatendi tinouya tovabikira sadza. Saka 1000 kgs ndo zinonyatsopedza mwedzi. 100 bottles dovi, 100 beds of chicken, 1 bull yemombe, 1 pig, 5 goats, 50 kg mackerel, 301 mukaka wakakora. Aiwa, 30 liters mukaka wakakora. Ende pakudo 1000 USD for wifi. Semutungamiriri wesangano ndinenge ndichigoogle matype emadhimoni. Marizi ari kuzotirwisa musondo iya. Ndakatozogoogle service yapera ndakaona kuti aiwa iri rikuita kumfu iri ndere kuchina. Eudza marizi ari kushungurudzai. Ndakatozoona aiwa idhimoni iri kai ndere kumuseveni chete. Ende iri yare kuzotrader pakati peservice. Ndakatozoona kuti aiwa dhimoni iri kai hakuna kumwe ndere kuNigeria chete. Ende pari kudawo ka 500 USD dzeNetflix kuti ndisubscribe Netflix yangu. Ndakaona semutungamiriri wesangano ari kuita basa rake nemazvo kuti mayouth amazuva ano aya zvavari kuita, behavior yavari kuita siri kunzwisisika iyi hakuna kumwe ndiye pakissing booth 2 chete. Ende vasikana makanyatsovatarisa zvavari kuita hakuna kumwe kwavari kuzvana pasex education season 2. Kwaitawo explorer ramakatenga gore richitanga riri kudawo kafubuke kuitirawo ininika ndikwanise kuva up to date nevamwe vangu TD Jackson wangu uyu. Sondo yega yega service yake yapera nemusi wechitatu paipai panoperawo service yake ndikwanise kumupawo macorrections kuti mwangu TD wadiwa daini apa wadiwa nyatsoparidza wakadai. Ende ininiwo semukuru wenyu yeservice ka panodawo kuti nini ndine maspiritual fathers wangu andinowana inspiration kubvawo kwavari. Saka ndine nchidawo kuti mentor vangu avo sondo yega yega ndikwanise kuonawo kuti service yavo yandione papi ndiwanawo inspiration kuti ndikwanise kuzokulijawo nemazvo. Ende semutungamiriri wenyu weservice yega yega ndifanange ndiri mushape. Ende saka pari kudawo ka 500 USD dzeGym membership. Ende pari kudawo 500 USD dzamai kuti vange vachienda kusalon pavhiki rega rega. Handiti
ende pari kudawo 50 crates dzemazai. Poitawo sekuchenawo kwamanditisawo zuva ranhasi panodawo svondo yega yega ndinge ndakapfekawo suti yakanaka, saka pakudawo ka 10 maslim fits, masuti aya anonyatsofita. Talitha Kumi. Talitha Kumi. Pamusoro mukuru wesangano, pamusoro vedare guru, vamwe vangu vaninawo pano, baba, taona kuti sezvo tiri munguva yelockdown kudai, musina chamunokwanisa kunge muchiita kunze kwekugara, muchitinyengeterera. List rengi Talitha Kumi. Pane mweya uri kudhisena unenge kuda kukanganisa dare redu panguva ino. Saka naona ndibvunamati kuti tisungamirwe zvakanaka naMwari. Rama sakaramadikiri miraka sakaramadekiri maraka sakaramada. Greater is he that is in me than he that is in the world. As Psalms 91 verse 17 says, 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy side, and 10,000 at my right hand, but it shall not fall near me. As Psalms 91 verse 18 says, uchatsika pamusoro peshumba nechiva, mwana weshumba nenyoka uchazvitsikirira pasi. Amos 4 verse 1 says, hear this word, you cows of Bashan, touch not the anointed, and no weapon formed against my belly shall prosper. Talitha Kumi. Talitha Kumi. Talitha Kumi.